Namira pamberi pedara Mambo Mutasa. This is Vishataura Ichokwani. Zika Nyepa, Chabapa. Ariari Basiluang. Ndinenya zakaita natujofu asizakada kufana asi kuti ndinyatso chicherechedzanye musoro neeji yangu zvakutisa ndinokumbira kuti ndiite reference papendakaita. Yekutanga ya bonzo. Yekutanga ya bonzo. Takanga tiri pa meeting ye video ye village yese. Tiri pa meeting ye video yese. Bonzo akatanga kutaura zvazvi ku disturb discussion. Achitaura achimbonyaradzwa kusvikira zvakasvika papoint yekuti takabva vakomana varume vandinoshanda navo vakazobva vaenda vachibva vaita kusimudza kubvisa kuti abude kunze, but hazvina kuzogoneka kuti tienderere mberi nediscussion. Takabva tamira, saka wakatanzisa kuti ndiite basa rangu musi wacheuo. Inyaya bonzo. Right. Bonzo simuka. Ndio bonzo. Ndio uzokatasa sababu utawazali. Wakamtasa sho. Pamusoro Mambo Mutasa. Wakamtasa sho. Kwete. Wakatete ba meeting. Kwete. Saka chaka zote meeting hii vepera chi. Pamusoro Mambo Mutasa. Chaka meeting hii vepera chi. Inini handisi kuzwa kuti yakamiswa nokuti yakapera. Secretary wevidiko akaripo, secretary wasabhuku akaripo, nanhasi secretary wevidiko aripo wasabhuku. Kwete handina kutaura. Waiti ipa meeting. Papane meeting. Ndo zvandachida kuti nditange kutsanangura zvakaitika. Taura chii chakaitika? Chakaitika inini ndichitaura chokwadi Mambo. Pameeting handina kudisturb, but ndakazwa foni yafonirwa kuna mai vangu ava varava nasabhuku vachiti Bonzo mwana wenyere. Taura zvaitika pameeting. Taura zvaitika pameeting. You were there. Pameeting ndaivepo. Inini ndine mashoko andakataura pameeting. Ekuti chii? Ndakati inini pakataurwa nyaya yezvidhina zvekuenda pachikoro. Ndobva ndataurawo mapoints angu ekuchikoro ekuti hauna zvidhina zviri kungoenda kuchikoro, asi hatisi kuona kwazviri kuenda nazvo zviri kungobiwa pamadhirori, ndezvemadhirori zvaitakurwa zvichienda kuchikoro, zviri kungobiwa, hatisi kuona kuti zviri kufamba sei. Pameeting ndaingotaura pameeting kwete nasapo. Iwe waiti zviri kubiwa? Ehe, zviri kubiwa ndiye zvakatobiwa nevanhu vakawanda. One example, munhu akatoba zvidhina zvachona umwe akabata, ainzi Kashongwa akaita kwaishe Saungweni, ndobva anobhadhariswawo, but vamwe vaitotora vavasiri ikubhadhariswa.
ndo zvandakataura kuti zvidhina zviri kungotorwa wani nevanhu vachitengesa vachiendesa kupi kudzimba dzavo vachivakisa zvidhina zvepropa. Ndiyo here nyaya nyaya dzake inhatu. Yekutanga ngeyekuti takadaidza meeting yevanhu wese ndiine chinangwa chekuda kuedza kutsanangurira vanhu mutemo Traditional Leadership Act. Saka pandakauya ndichiintrodusa nyaya yangu yakatanga kureisa maquestions zvakazosakisa kuzoti iye manje azobva ataura achiita nekusimudza maoko achindinongedza achida noni kusvika zviya zvekuti munoona kuti hatisina order muno, and ngoti tashaya order ini ndakazosvika papoinde kuti warumika kana kuti tichaenderere mberi nemeeting iyi kai hazvichaiti. Ndakuona kuti chakanaka pano ngechekuti tirekere hedu meeting yacho nechidzidzo chacho chakamuinfluenza kuti adaro handichizivi kana chiripo dai akanditaurira ndikachiziya. Kumusha kwako ndikupi? Ndobva kubhokobhati ndakauya kuda. Unobva kumusha kupi? Ndakakurira kubhokobhati. Ndakakurira kubhokobhati vabereki vangu ndiva mai ava baba vagara uko. Asi kune masabhuku ukoko ariko. Anobvumirwa kutaura masabhuku? Anotaura. Achichaya ma-meetings mu-community? Achichaya. Achiteererwa? Achiteererwa. Kuno kundozvikuru. Kana sabhuku ada kutaura zvada kutaura ka tinomuitira nangu. Because unodaidza meeting ka sabhuku akadaidza meeting aine intention yekuendesa message kuvanhu. Message yakazoendei? Message kuvanhu. Ndodara newe uzvinzwa zvandikutaura. Message yasabhuku yakadedzera vanhu yakaenda here kana kuti unhu hwako wakatadzisa sabhuku kuendesa message yake? Meeting yakaitwa ikapera. Kutaura chokwadi ka ini ndaanguka ndoda kuti nditaure chokwadi pamberi paMambo. Inini matauriro angu ka ndinokakama, handigoni kutaurira pasi, ndikataura pasi handizogoni kutaura, ndotaura futi ndichisimudza maoko. Saka it's okay, that one tatoizwa kwairi kuenda nekwairi kubva tatoizwa, but unoziva here kuti kutadzisa sabhuku kuita basa rake kana kutadzisa Ishe kuita basa rake kana kutadzisa Mambo kuita basa rake, unoziva here kuti imozvo? Ndinozviziva Mambo, but village inondipupurirawo futi. Unoziva here? Unoiziva here section 48 of the Traditional Leaders Act kuti inoti chii? Section 48 yeTraditional Leaders Act, kutadzisa sabhuku Ishe kana Mambo imhosva ine maximum jail term of 6 months nemombe not exceeding 6. Unozviziva here? Mambo ndinozviziva. Kutaura chokwadi Mambo, inini ndiri kuti pachezvangu zvataurwa kuti takatadzisa meeting kuitwa, inini hangu handisi kubvumirana nazvo because papane vanhu. Iwo nechigaro chipi mucommunity? Mucommunity handina, ndiri kupati. Imwe yacho ndi maikasu. Maikasu? Maikasu yawo maikasu. Maikasu ndiwo vanochengeta mukomana uyu. Takawadaidza kudare kuti titaure nawo tichiedza kuda kubatsira kuti tingabatsirana nawo sei, asi panzvimbo yekuti wange wari munhu anouya ari calm achiteerera tichitaura nawo, vakataura kuti imi hamugoni kutonga
kunoko hamutongi zvakanaka. Kumusha kwedu isusu tinotongawo mhosva. Kumusha kwavo vakataura kuti achazoita wakati kushurugwere kana kuti kushurugwi. Inini manje kuti ndicharamba ndichienderera mberi nekutonga nyaya yataida kuti titaure nemukomana uyu kuti adzikame. Ndiwe tanga tiri kutotonga wacho, tichida kuti adzikame aitewo munhu kuwana. But mai wacho manje wachibva waipindira wachibva wakanganisa, saka hatina kuzoenderera mberi. Uyu mai uyu ndiye mubereki wemukomana uyu. Amen. Ndiye mai wako. Iwe ni mai wako wewe. Wati eyo. Kunewe ni mai wako. Mai wako. Achitouya kuzogara muno. Aiti ndini ndaitogara naye. Ndini Sara baba. Mazita mambo. Sara pawana handi mai. Saka ndo zvamuda kuti muri Sara pawana ndo relationship yedu, asi hamusi mai nyakutumbura ndo mpane ngoda kuti paite clear. Uku kwamunogara uku mune chii? Mune plaza here? Mune chii? Ndine plaza. Mune plaza. Kumusha kwenyu ndekuti? Ndobva kuchiraro. Tiri vana kasu vechiraro. Kuchiraro. Wana chiraro, wana kasu vechiraro nenyanga. Nenyanga. Okay. Right. Saka imi nyaya yenyu ndekuti sabhukuru makamushoka. Sabhuku amusagona kutonga. Makamuti hausi kugona kutonga. Isusu kwedu titoriwo masabhuku tinotonga. Asi chamusingazivi manje, mwana waMambo muradaku. Ukasvika kwaMambo Chireya ugokwe, ari kuti kunomwiwa mvura munhu wese usati wapinda mudare. Hausviki uchiti kwedu kwaMutasa unotopinda, haumwi mvura, unogara zvaunoda, unoridza kana redhiyo. Unoita tsika dzenzvimbo iyo ndo zviri important. Saka sabhuku chakamurwadza inyaya yekuti makadawo muchinja tsika dzake dzaanoita munzvimbo make. Imimi muchiitirai zvokusapota bhonzo wegokwe. Zvakanaka iri pamusoro handi ndoda kutsanangurawo mukandipa mukana. Inini ndiri mugari wemuchidzikwe village. Ndiri mugari wemuchidzikwe village samai kasu seri kutaurawo zvaita. Inini vachidzikwe ndinovaziva kungovaona, handina pandinotaura navo. Nyaya iripo ndeyekuti ndisabhuku amupazivi. Ndisabhuku ndongoziva kuti ndisabhuku, but kuti ndine nyaya navo kana kuti chii sabhuku zvavakandiita ndozviziva. Sabhuku ndo vanga vari video chair for the past makore aya. Ndo pandainyatso kuvaziva vachiuya neuvideo chair. So vari kuuya neuvideo chair, sabhuku vakanifona, vakafonera Sakasu vachivhunza vachiti bhonzo chii chenyu. So Sakasu munhu anga chimbova nemiviri yanga isiri kuita zvakanaka, saka ndini ndainyanya kuzodavira makozi zvakawanda. Saka vakapindurawo tikati mwana zvikai munogara naye here, tikati kwete. Akawanawo stand yake kunonzi kuma New Settlers kwamaGrasadza, ndo kwave nestand, asi all along mwana aigara panopamba pamakoresa. Asi zvino ave nestand yake ndo kwakugara. Ndobva vati hunhu hwakaita huna kudii, hakuna kunaka. Isusu nobva takapindura tikati akaitei, behavior yake yanga isina kumira zvakanaka. Tikati kana mwana akadaro akadii, akakanganisa. Ndo zvatakapindura nababa wacho tiri vana Sara pavana. Ndokubva vati munogona kutaura naye here. Ndokubva tati haringaiti dambudziko kutaura nemwana. Ndokubvawo zveshuwa ndakamufonera manhero acho, notiwo vakati kana mataura naye mukamufonera munazodzokawo kwandiri mundiudze kuti ati chii.
ndakamufonera ndikati usvika kumba. Akasvika zveshuwa kumba. Ndobva ndamubvunza nezvenyaya iyoyi. Akati zvandaita ndikatsanangura pamwe munogona kutofunga ndiri munyendo. Ndobva ndazoti kuna Sakaso ndikati isu sevanhu vakuru ngatimbonzwaiwo kune vamwe vanhu vanga vari kumeeting tinzwe kuti zvii zvamboitika kumeeting kwacho. Ndakafonera secretary vevidco ndobva ndataura navo ndikavabvunza vakati pakanga pareizwa nyaya yemadrugs. Nyaya yemadrugs yakareizwa neumwe mugari wemuvillage achiti Sabhuku mayuthi enyu anyanya madrugs muno mamagara sadza dai matibatsirawo. Ndokubva Sabhuku handina kuzonzwa kuti vakapindurei but mayuthi aya kuburikidza nemwana womupurisa waSabhuku ava akatovawo one akataurawo point iri kutaurwa nyaya yekuti madrugs pamba pababa vari kubvunza madrugs ndipo pane mushandi mukomana webasa ari kutengesa madrugs zvinozikamwa nevillage. Ndokubva patanga kuti vakakonana kutaura nekuti babava vakatanga havana kuda kuataka mwana womupurisa vakanoataka mukomana ari mukomana ari kutengesa madrugs munomuziva pamba pake mushandi atoripo izvozvo aripo. Tikatoenda chiti ndopata munhu anotenga madrugs izvo aripo tinoawana zvekutengesa handizivi but zvokuti anawo nhasi kana kuti haana handizivi but ndiwo pane nyaya yekunzi anotengesa madrugs. Saka musarambizvi kana achitengesa tikaenda tokonotomusvika tikaona aripo kana achitengesa ndo zvakabuda muvillage kunzi mayuthi achiti ndiye mushandi wenyu anotengesa chi madrugs. Saka nyaya chataurwei ndati tinokwanisa kutumira mahindira here izvozvi pamba pano mozomira mudare semawitness kuti anotengesa madrugs. Pamusoro Mambo inini ndiri kutaura zvandanda kutsvaka information kuti ndo zvandakanzwa zvichinzi izvozvi tine anti-drug campaign. Saka tikatozwa kuti pane urikutotengesa tinobva tatoenda kutowana toda kutobata vanhu. Saka ndosaka ndati uyu taakutobata handiti asi kana tamubata manje panozoda mawitness ekuti uyu munhu anotengesa chii madrugs. Saka munhu anowitnessa kakawanda kwacho munhu anotenga madrugs. Saka imi makakutaurirai kuti uyu anotengesa madrugs ndiye utoda inini yenyu yanotokosha nyaya yakakosha yatove madrugs. Ndosaka ndiri kuti yakataurwa pameeting nevanhu vakanga vari pameeting. So inini ndandiri munhu anga akutsvaka information yemusikanzwa yemwana ndio pandakanzwa kuti ndo pane noise pameeting pane vanhu wane mazita. Saka muromo wakavhurika zita remunhu wakavhura muromo ndiro tiri kuda hatiti vanhu kuda munhu mainhingi akati abanhingi akati pane mukoma kusiyana kwazvinoita ambuya muziva kuti ipo kuti bamba waka pawasumuka nyaya uyo wataura kuti nyaya takanetsana nani naSabhuku wataura kuti inyaya yezvidhina wachiti isu tatakupopota kuti vamwe vari kutora zvidhina vamwe vasikabhadhari vamwe vachitotengesa vaita sei. Imimi mamazouya mukati pakazofona nyaya yemadhirari ndo zvandinoda kutaura kuti pataura Sabhuku demanjisa vataura kuti pane mameeting matatu pavatsanangura yezvitina havana kuti mameeting matatu wati mhosva nhatu not mameeting mangani dzakapara mhosva yekumisa meeting iri pameeting 1 mhosva yekushora dare
imeeting 1 hanzo mosva imwe yacho chingani ikushora sabu ikushora sabu imeeting 1 hatina sabu imeeting 1 imimi point yandokuona wana wemadrugs avo vakazoti tisati kunokutaurwa nyemadrugs asabuku because mupurisa wasabhuku ndiari kutengesa madrugs ndozvamuda kutaura ke mwana anoshanda pasabhuku haashandi pamba pasabhuku wemupurisa anoshanda pane umwe munhu sabhuku ari kuita mupurisa wasabhuku mwana wakewo ndiye akaita contribution yekuti panotengeswa madrugs pamba apa pasiri pemunhu ari pano nhasi saka zvakakireta noise pakudii saka noise yacho ndo saka ndandi kuti vakanga varipo vevillage kunonzi pakanga pane kakupikisana kokuti ava vane mushanda anotengesa madrugs vakatanga kuataka vakomana ava vaitaura kuti imi munovhunza nyaya wani imi mune mukomana anozviita apa sabhuku vakamira mberi sabhuku handizivi kuti vaiita basa here kana kuti vanga vakagara vati vanhu vaiita madiscussions pameeting sabhuku ndo vachira meeting vane vakamira kumberi semutungamiri handiti vana vari kunzi musaite zvepachibhozi isi titori moti hati kukuona mabheja hatidi munhu aenda zvemadrugs ende basa rasabhuku kuendesa information kupi kucommunity inofanira kutambirwa nemunhu wese uchida usingadi handiti inini ndini ndiri kuicheya mudistrict no chair saka ndikatozwa kuti pane parubikwa tototo parubikwa drug parubikwa sei mwoyo wangu unobva watofara kuti ndaonawo pekutangira kuti mambo Mutasa one zvaari kuita saka iyi ndiyo ndotoda ndosada kuti mahindira ndotobate ndo zvandiri kuedza kutaura asi ndovati inini ndanda sabhuku makazomushora ka ina ndakushora sabhuku noti ndandisitoripo baba asi kuti sabhuku pavazotaura handiri pane samwe ndiri kuti maikaso pamushure pekunge mukomana uyu vati aita zvaaita kubva panyaya yemadrugs yekutaura kuti ataura nyaya yekuti pari kutengeswa madrugs ndepababa vakanga vasimudza point vachiti sabhuku vaadrese situation yemadrugs ava vakomana kubudikidza nemwana womupurisa wasabhuku ndivo vakomana vakakontributa pakuti madrugs anotengeswa pamba pababa vataura izvozvo iinda kuentertainwa nyaya yemadrugs pameeting nokuti ava baba vane mushanda anotengesa madrugs vakanga havana kutoataka mwana womupurisa wasabhuku vakanoataka uyu munew settler akapiwa munda kumusoro uku ndiyo vakanoataka so ndakabvunza secretary vakandipa information ini chandaa kuda manje musati mabva panapa ndodawo munozomunyorerawo padiskiro ndoda contact person contact yemunhu iye kana kuti paarea panogara munhu iye wamutaura yemadrugs usasataura inyu zita rake apo ndoda munongoisa zita racho apo isu toita zvakuda kuita because hatisi kutomboda kunzwa izvo imi chigara ini pasi taizwa yenyu ichitatu ndiani ndiamaindlovu aindlovu wakati pameeting iyoyo vakataura ndo zvakaita instigate noise yese yakazobuda iyi nokutaura kuti hatina sabhuku plus vakataura kuti vafunga pane kapepa kendaita mati kudhirira ndakutuka sabhuku maringe nezvidhina zvaienda kuchikoro ndiyo imwe yacho iyo iyi yakaitika asi iyi yakazopera kuitika yekuti takanga tine kwetiri kuwaka kuchikoro saka ini ndakanyora kulens ndikakumbira kuti zvidhina zviri kudonha panonzi pamatirihori tibvumirei kuti titore zviende kowaka chikoro vakanditi go ahead ndizvo chaizvo izvozvo chinhu chehurumende chinovaka chimwe chehurumende ava vanga vaine pfungwa dzavo kuti dzanga dziri dzekomiti yavo yekuti vanoda kuzvitengesa
waite mari. Saka takaita argument yekubvira kuti uyu urutaura uyu urutaura uyu urutaura. Wakazosvika pakunditaurira kuti iwo wakapusa maningi, wakafunda futi, asi uri kutsvaka kwamagarasadza kuno kuchinji unoona kwamagarasadza kune mari iri kuno. Kwabva ndazwa kuti kwi ndopa ndakatsama ndipa kuti maturi wafunga kuti ndakapusa ndakafunda asi zvake izvozvo ndo zviro zvakandikwadza. izvi zvatodaizvinokusungaito no zvatoda isusu unoziva kuti chii zvimwe zvacho is just simple PR. Imwe yacho iPR zviri kunetsa yapa iPR nepamwe pacho chiri kuleka ruzivo right. Inini nyaya yarapade kuti dao ndikubatsirei mumaresettlements mune Committee of Seven. Committee of Seven is a political wing. Then tina sabhuku naishe iyo traditional wing. Andizvo kana tiri koko mashandiro atinoita ndeyekuti sabhuku neCommittee of Seven zvinoshanda pamwe chete. Sabhuku haoperate a parallel structure, Committee of Seven operate of a parallel structure. No, sabhuku inini that's the ndakatobva kuisa musuno. That's my suggestion. Ndakabva kuisa musuno kuti tiavoid nyaya dzekuti masabhuku nekunetsana nemaCommittee of Seven. Sabhuku anofanira kunge ari part of the Committee of Seven, so that whatever is discussed in Committee of Seven anenge of what is implemented the traditional side. Then one more in terms of root or more to Kumaprasia, kuna sabu. Aye, that's a lie. Kumaprasia masabu warishi. Ariko. And the issues are recognized because the palm team. Nemazishi. Saka issues written packet pe program. Ye placement. Ne resuscitation. You could pay paparus pana ishe, paparus pana sabu kupena mambo. Wakuzore kwa mchi. Muzikaro zao. Akusina kunonzi kumapraza kuna sabhuku kukata kuna akusina izvo. Masabhuku mapraza arichi arimo, madzishe masabhuku arichi arimo, madzimambo masabhuku mapraza arichi arimo. But chachiri kuleka ndinozwa kuti panodliwa panonetsa. Vanhu vakanga used kuti kana ari kuda ka piece of land kana ka-identify ka piece of land anoenda kuCommittee of Seven. Committee of Seven yobva yatosaina yobva yatonetsa kulenzi. Paripo mupei. But now that sabhuku wako kuti aiwa kana zviri zveland ndino chekuita neland. So I must be part of one anoita decision yekuti munhu ari kupiwa ere land nechi. Ipapo ndo panotangira function. Ndo panotangira function. Izvo zvakafanana neexample yandikupa yezvidhina yemuto. Handisi yezvidhina iyi sabhuku akaita decision, Committee of Seven ndobva yaita decision. Madecision arichi ari parallel. Because Committee of Seven kuti ngatitengese zvidhina izvo zviri madhirori tiite homwe. Although homwe yacho ndisingaziva kuti yakaita kubatwa ndiani handizivi hapo. Asi vari kuti ngatitengese tiite homwe. Sabhuku obva yabva no ngatisatengese zvidhina izvi. Zvidhina izvi kazhinji zvinova iyo iposition yani yasabhuku nevidiko yani yake. Saka tikuti chakonzera problem ndechekuti sabhuku neCommittee of Seven hamunobvira magara pasi mukaurirana kuti munoda kumboita sei nezvitini. Because munoona zvinoita we don't want kuti traditional leadership nepolitics tinge tiita kunga tikurarama upenyu hwakasiyana. We are just one thing. Tiri chinhu chimwe chete. Tiri madepartments ehurumende akasiyana chete. Mabasa edu ndiwo akasiyana. Because ukazvitarisa kuti kune Chikanga, kune Murawa, kune Chikwese, inzvimbo dzinoenda. Kana toda kupinda munzvimbo idzodzo, wanokwira kunopinda munzvimbo idzodzo, asi haisi Committee of Seven. Masabhuku nemadzishe ndiwo vanoita izvo. Saka kana tikutaura nenyaya yekuti wanhu imimi dzidzanai morespectana umwe namupiwa mupana zvigaro zvani zvenyu ndozviri important. Saka ukaona zhowe yakaita pameeting is because hapana munhu anga ine decision yekuti ichi chinhu chataurwa awari kuti no isusu our decision is this.
vari kuti decision yedu ndeiyi ofisi zvese fanira kusvika paviki ipapo ndandikumbira kuti mumbondibonzera zvese zviri kutaura sabhuku hachisi chokwadi uyezve ndisati ndaenderera mberi ndoda kutaura chinhu ichi vachidzikwe kakawanda kacho ndo vanga vari vidco chairman for the greater part yekutungamira kwavo ndo vanga vari vidco chairman. Then chechipiri vachidzikwe nepamusana pekuti pese patinotaura navo vanozochinja mastatements zvakaita kuti pese patinoita musangano vanenge vachitungamirira nditore vhidhiyo musangano wavari kutaura uyu changamiri ndine afull video yavo zvese zvavari kutaura kuti Bonzo akamisa musangano hauzopera hauna kuzopera maindobva vakanditi ndakapusa Mambo ndinokwanisa kuzogara nepasi ndokupai share it moona video yacho yese which took about more than an hour. Ndichibva ipapo ndoda kuenderera mberi ndichitaura kuti zvakaitika ndezvekuti nyaya yemabricks vachidzikwe pavakaita take over kubva kumunina wavo ainzi Jeremiah Chidzikwe muvillage medu taita macontributions ekunzi magarasadza Sangweme neFairview vanocontributa each one anobvisa kota yake yemabricks each village zvoenda kuchikoro and it was moving well. Pakwaya vachidzikwe vakuita take over from munin'ina wavo vakasvika vakazvimisa vachibva vatanga kuparadza mastate properties. Property yavakatanga kuparadza ipoultry house yemayouth which is on record kuti mayouth edu akavakirwa poultry house nemusangano vakaiparadza vakaendesa zvimwe zvidhina kuchikoro havana wavakakonsulta. Afterwards vakatanga kutora zvidhina kubva pane imwe building yanga yakadonha havana wavakataurira kana kumbodiscussa nevillage. Then it moved on vakatanga kuparadza building matinoitira musangano nditori nemapictures vakatanga kudistroya zvakare imwe building yataifunga kuita storeroom ndine mapictures. Tichivabvunza vanotaura kuti handizivi zviri kuitwa nechikoro. Takambozvibvunza kansela aripo vari vidco chairman marati akatanga kuturunura vari vidco kansela aripo tikati vachidzikwe tarisai mone ava vanhu vari kuparadza mudhuri building ichadona vakati handizivi zvikanzi nakansela munongoti hamuzivi sei muri misabhuku vakaramba but zvechokwadi building iyoyo iko zvino yadhirika yatova a danger to the community. Saka chakazoitika manje ndechekuti pakazonzi sabhuku miraisa sabhuku vidco committee of 7 ngaichimira secommittee of 7 vatapiwa induction exactly seyamuri kuchitsanangurira baba ndiyo yatakapiwa kunzi musaita meeting yecommittee of 7 musina kudeedza sabhuku. Zvechokwadi takatanga kuedza kufamba chidaro taidedza sabhuku mumisangano yedu chairman nhasi hava kuvawirwa nerufu samasvikeni but vanopupura vaidedza vachidzikwe kumameeting ecommittee of 7 vachidzikwe vairamba kuuya. Saka imwe issue yakaita bone of contention ndiyoyo yezvidhina because vanhu vanga vari kuti sei isusu magarasadza tiri kungoita the only village iri kucontributa zvidhina kuchikoro and moreover mateachers acho tikaedza kuvapa zvichemo havasi kutitambirira. Imi sabhuku murudiwa kuvaudza sabhuku vakapindura vachiti handisi ministry ndinayo record yacho ikoko iyoyi vachipindura kudaro. Musi wevillage assembly yavari kutaura vakati taita mameeting mairi nevillage tichiedza kuonesana kuti what is the way forward nenyaya yezvidhina because isusu takanzi munoshanda nevillage ndiyo yakasajisa kuti zvidhina ngazvitengeswe vatangotengesa zvishoma vatamira because vanhu vaiti mukazisiya zvakadaro zviri kubiwa saka takatengesa zvishoma and then the next meeting maminutes acho ndinawo they were minuted and signed. The next meeting ndopakachinjwa vanhu vakati hatizida kuti zvidhina zvitengeswe zvidhina ngazvigare zviripo kuitira kuti kana tikanzi kota yedu yevillage toendesa izvozvo vanhu mva vabvumirana mvasainwa vanhu vakati hatichadi zvidhina zvinoenda kuchikoro kana tisina kuzwa kunzi Fairview iri kubvisa zvakati enavhande iri kubvisa zvakati magarasadza iri kubvisa zvakati vanhu vakabvumirana and it was signed. Zvadaro next meeting vachidzikwa vamva vadedzera vakati inonzi village assembly vakasvikoverenga traditional leadership act vakataura vakati ndini ndachairman hamusisina committee of 7 ichangoshanda mbichana nekuti handingakurudziri kuvamisa ndinazvo baba pavhidhiyo yese. Vadaro vanhu vakaramba vanhu ndopavakatanga kupikisana navo and I'm not the only one and zvekunzi ndingataurira sabhuku kuti wakapusa
baba ndinazvo zvese handina kumbobvere ndambovhura muromo wangu ndichitaura kudaro mina ndingopedzisa baba ndoda kutaura kuti mambo Mutasa vachidzikwe. After that ndipo meeting yakapera kusvika kumagumo vanhu vakaombera vakanamata. Mukomana uyu nharo dzaakaita dzanga dziri dzekuti inini dzezvidhina neyo dzembanje nekuti inini ndiri kubhadhara mwana wechikoro, but meeting haina kupera, yakapera zvakanaka, vanhu vakaombera. Then afterwards vachidzikwe mumeeting imomo vakataura vakati inini nhasi handisina discussion, ndoda kuti vanhu munditaurire zvichemo, mandiudza zvichemo ndoda kuzviendesa kuna ishe, ishe achazviendesa kuna mambo, mambo ndiye achazotipa directive. Vanhu vakati iya wo zvikanzi saka vanhu vaiti vakaraisa point voti handidi kunzwa mhinduro, toda kumirira kuna mambo, ndiye angaiti mhinduro yavo. Saka isusu takafunga kuti mambo zvavanogara naDDC tichanzwa taakudedzwa, mambo agara naDDC votaurirana kuti what is happening kumagarasadza, hatina kuzonzwa response yokubva kuna mambo. The next thing takaona zvidhina zvakuturunuro, saka takaenda kunozvistopa tikati no baba chidzikwe, muri kuziva munhu ari kutora zvidhina. Ndakarekodha futi that incident iyoyo, vachidzikwa vakataura vakati handisi kuziva chiri kuitika, nangonzwa zvidhina zvoda kutorwa, saka ndaya kuzozvimisa. But later on vakazoti ndatumwa naishe. And chinonyanyorwadza baba Mutasa ndechekuti vachidzikwe pese pavanotaura about that school vanoemphasize nyaya yekuti chikoro ichi isiri Methodist, chikoro chisina kumbovakwa ichi. Isusu toti vedwe hurumende yedu yakaiswa CDF, isusu taikanya zvidhina, sei muchigara muchingotaura nezvekuti iMethodist? Methodist is just a partner. Ipapo ndopatakatanga, ndopatinozobvunza kuti vachidzikwe tradition yacho tikakukumbirai kuti baba ndimi vetradition, tiri kukumbira kugadzira matoro, nokuti matoro is a cultural identity, munoramba. Radio road tikati tigadzire, munoramba. Dam tikati tigadzire, iko zvino dam redu rakatotorwa neZimwe, so that if you don't do anything about this dam richayidika, rigadzirei. Vachidzikwe all the time yavanga vari vidco chair vairamba kuti rigadzirwe. Kutaura kuno the only time vakamboita sabhuku chete pana vidco chair anonzi comrade Chinda, vakanetsana naye zvakare in the same way yavakunetsana necommittee of 7 yedu. Baba kutaura chokwadi, isusu hatina nharo neusabhuku. Muvillage medu makatomboita munana wekuti hatina kana nharo. Asamariyeka nezvarokana sabhuku neyansona zvenyatsokuita sabhuku zvishwa munovati wakapusa amuromo hautaure, but narration yenyu yeseka iri kusamaraiza kunhu wasabhuku. Ngatite so inini nyaya ndatoona pairi, nyaya iyi paingori chete ingori between traditional leadership necommittee of service. Ndopana nyaya ndova murudonzerana masimba. Uyu akati handizaro, uyu akati handizaro, but maroles enyu akadii akafanana. It is the same school for everyone. Saka ini chandikukumbira saidzikwe, garai pasi saidzikwe. Chandikukumbira imi garai pasi, imi garai pasi. Chandikukumbira kuti muende kuita izvi, endai mogare pasi committee of service nevidco vidco iyoyo gara pasi nasabhuku necommittee of service, handiti mogara pasi moita map the way forward, mozivisana zvinhu zviri kuitika pachiarea menyu, motanga mawirirana musati maita chinhu ichocho, because at the end of the day chiri kuitika chamuri kuona inyaya yekuti muri kuti kana chimwe chinhu chaakuitika wamwe warubva waenda wakadai saidi wachine chakati, because if you check pane zvamataura zvese, you talked about the destruction youth poultry handisi in itself it then becomes a political issue. The moment you talk about government property being damaged, and you are talking about my youth, kuti my youth zvinhu zvavo zvakadii zvakapwanywa zvakawakwa negovernment, handiti
so it becomes a political issue. So nduti nini visai chinhu ichi kupolitics moita chinhu ichi sewagari wemasangwe, then coexist committee of 7 netraditional leadership zvatopera. Anochera meeting hiyo ndianjanga. I think pana kudonzerana. There's a structure ikubuka. This structure ya sabu. Is it true that mukati ngavana mugara anenge akamira kumberi ndiani chairman na sabu zvinhu zvagara zvitori separate. Committee of 7 nedare rasabu zvakatosiyana. So the Vitiko it's a political thing, it's a political wing yakagadzirwa kuti kuma resettlement kwaisonza kuna masabu, hakuna madzishe, hakuna madzimambo. Saka wanhu wainzi ikoko chita in the eye of the government, committee of 7. Saka nyaya inzi even nyangoma allocations yeland kumapurazi kunechi wanhu waita recommendation committee of 7. Yakatanga chungamidwa na sabu. Akaona committee of 7 ichitotanga ichitouya anditi angatori chairman no committee of 7 sabu. Then tati family pakati pakazoya umwe DA yakauya. Ndiye akaya kuchiendesa kuchiimidza zvinhu. Paakauya sa DA ndo vatikaibva ati hakuna masabhuku kumaresettlement. Ndo pakabhabhiswa masabhuku wamachairman echi committee of 7. Ipapo ndo pakaita sei ndo pakaenda kushandiswa chinhu chiya. Now that masabhuku adi adzoswa futi musystem kuti pamutemo waripo gepi rawo position yawo yavangaenda committee of 7 haisipo ba because zisabhuku ndiye angari chairman committee of 7 but pawakabviswa anditi it means kuti munhu akaenda kotoita take up position ya chairman committee of 7 a politician and hasiri traditional Sabu akasabhuka kuita vakavhoterwa kuita chair committee of 7 twice. izwaemainjo tiri kutaura kuti chinhu chenyu kuti mushande zvakanaka musina maproblems, itai decision muri pamwe chete. Ende madecisions akawanda ari kukanisai madecisions amuita muri mega committee of 7 uyo achiitawo madecisions api ake ari kupi kwake nevanhu wake pari kuuyawo kwamuri ari kuti inini ndiri kushanda nani naishe ndikabva kuna ishe ndikuenda kurari kuna mambo handiti whereas hazvifanira kunga zviri kushanda mashandiro api iwayo. Ndosaka ndikuti aizvaizvo ndosaka nditi go back handiti sabhuku ngaaite part of committee of 7 mushande mese zvakadii zvakanaka because musakadaro kamukaramba muri kuti awari kuexista wega awari wega hakuna because it's not going to be easy kuti muite mupe decision handiti zvakafanira kuti right now who shares the video ndopatakira nyaya video inoshaiwa nasabhuku mirai tikutaurire wadhiko inoshaiwa naishe vidhiko inoshaiwa nasabhuku. Saka structure urimu ngona ndosaka nduti endei mugadzise chinhu ichi kuti chiite chimire zvakanaka kuti musaite sei musaagiwe muchinetsana zvamunoita because already mastructures enyu mamirire akaita zvakutanga kuti vidhiko imwe mhuka iri yega, sabhuku nekomiti yake imwe mhuka, committee of 7 imwe mhuka. That is wrong. Vidhiko inofanira kunge iri inclusive of ma-stakeholders ese andizo ndiyo vidhiko iyo ndiyo iri inclusive of ma-stakeholders ese anenge ari muvidhiko andizo asi ichicheva nani akamwana nenyaya kana taakubva apa taakuenda kuwadhiko andika zvakudhipenda nawo kuti the political inini yakamira sei handiti kanzera unozaitoa kana takutaura nenyaya yewadhiko kanzera is also part of akamwana
atoripo pacheya vaisa akabuza kuti asi ishari ari kuchaya chi ward assembly kana ya ward assembly inochewa naishi but kana ya ward development chi committee kansela kuvuu ndosaka ndati it now depends kuti kwenyu kwacho kwakamira sei anyway ndine mubvunzo baba kuti tisanoita confusion ndaida kunatsotaura kuti panoti sorry pamusoro handiti mati kune vitgoka kune committee of 7 ndosina ini ndanga kuvice versa nokuti tinowanzointerchange mastai yawo committee of 7 ndiyo inochewa na committee of 7 chairperson saka kugara kwese ndopana ndati munyatsotibatsira taiti kana chida kuita meeting yecommittee of 7 chairman wedu aitotaurira sabhuku kuti sabhuku toda kuita committee of 7 toda kunge tinemi sabhuku wangu asingauyi saka ipapo ndopana ndiri kuti taitadza here kana taitadza chairman ndonomutaura kuti chini taikanganisa because ipapo taitira kuti tishande tese nawo manga musingakanganisi ba asi inyaya kuti manga musingambozivi kuti uyu ari kustructure ipi uyu ari kustructure ipi imi maiti kumudaidza kwaita ruya handiti maida kuti wanga isipi favor but it's not a favor and aiwa izwai my law muri kutaura muti aimudaidza achirapa handiti koimi mamunomudaidza saani sasabhuku sabhuku achiuya kupi kucommittee of 7 achidaidzwa naani committee of 7 ndokandiuti kana taikanganisa chitiudzai kuti taifangwa kuzviita sei saka ndakutaura kuti committee of 7 nasabhuku muri chinhu chii kana pamunoita video munounderstand here chinonzi video video munounderstand kana yemumaruzeva village development committee inochiva nasabhuku then committee of 7 inochiva na committee of 7 chairperson nokuti andoda kuti baba munomundi kuye uko kwamuru kune village hakuna mavillage kune ward kune ward saka muruti ndikaiti kubatsirika vidhiko ividhiko whether kutaundi kana kuruzeva kana itozivi vidhiko ividhiko kana iri ward assembly iward assembly ward development committee iward development committee yakafanana composition everywhere haichinji nekuti iri kwakati kana yatoziva diko itorimo kana patori nasabhuku it means kuti vidhiko itoripo baba ndopandachide mandibatsiranisa ndabuda muno ndati mambo ndokutora kuti mundibatsiranisa ndabuda muno kana takuita meeting yecommittee of 7 inofanirwa kudeedzerwa nani mukamondibatsira ipapo toziva kuti apa committee of 7 chairman wecommittee of 7 ndiye anodaidzira chii meeting sabhuku anodanwa nani ndichairman anofanira kudaidza sabhuku is the ex official member of all committees in the committee ndozvaiitika ndosaka tutika imi pamuri kumudaidzaka ndozvaiitika exactly izwaika ndikutiteererai a simple thing tatomutaurei kuti a simple thing handiti tati chairman wenyu ndiye anofanira kudaira chii ndiye anofanira kundodaidzani sabhuku committee yechiziri ex official chi member asi kana takuya kuchi kuvidhiko handitika sabhuku ndiye anocheya chi vidhiko ende vidhiko composition yacho inechi ine all stakeholders vane chekuita nedevelopment kuti muvillage including the chairman wenechi part of machechi manezi machi government officials are in community the part stakeholders in that community ndozvatuta ichi amira ikuereka Chicha chanesa. Garai pasi.
kuda kuimprove the village yese mapersonal enyu. You've got your personal issues dzamunoda kushandisa village kuti kurwirei mapersonal issues. Those are not terrible. You've got your issue clever chidzikwe and ngov. You've got your issues. Saka musaite ma issues enyu tatadziswa vanogara zvakanaka masango. Solve the issues muri tu. See village yakazvimira. And ndatozoona the reason why kakuda ku interchange of kaitola kuti something is not right. Change the you to yet something is not right. No. Musaite kuti wanhu vatadzogara because of my personal interest. No. Yes, Mambo. I'm sorry, Mambo Mutasa. Yes. That the guy needs an amount in rate for Soracha Kuka. Diri Mugaro Mama Karasa. Whereas when Diri Mutunga Miri politics, Diri branch chair, Musango branch. The guy needs Tangi Salamuzapa nyaya. Part of the induction, Yagaway accommodate Mangwa. So I think in India I'm very uncomfortable. The political issue. I'm very uncomfortable. Indeed, in each of this will gather one. She was not a good You must tell you must sit as so this is because we are on camera, that's why I don't like that. He got to be Sierra. The guy is down very. Yeah, Induction, because the guy conference made 0.4. Even DC, Nini, DDC. Okay, the Tungamir will say, okay, the work is about Wakazama, Garana pass, Doctor now. Simaku, I'm bad. Village was Mambo, made very many hours still. The name Donzera. The Mambo no in Miranabana. Do you Masimba or Udin? Or would Donzera? Umaga Pinda was Garomano die as now Udin. As now Kupinda. Do nyaya baby. Mambo. Alright, that is one Mambo, that is one. Snake a clear village deep. It's not a two with development, this is the one who does also. One order is all it is always. Road is terrible. Road, those who have the road, because I don't mind that. Tower away. But we talk about Kripam sort of the bigger group. There are motor. I don't know why now I'm the Yapere, Saka Imichum Day, Anzani, Sambo, through Ishi, some women. Ronga is well to sing and only village go 2 years to tell that.